Pamari yangu. Ndoshandiswa na Satani pamari yangu maiguru. Maini. Pamari yangu. Iwewe ndio une nharo dzisikaiti. Ndakutaura kuti anhu aMwari haakwereteswi mari. Wada kupe munhu waMwari mari, mupe kuti ndo. Musi weSunday pakabviswa mari iko. Musi weSunday pakabviswa mari iko paMother's Day 800. Mangwana acho achisvika ndikafona ndikati baba ndipewo zvemari yangu $100 imabranket yangu ekuBotswana. Zvikasa Sunday nemari tokona mandende. 800 yototora yandiyo yega yakabviswa pa. Section epaudzi yakabvisa 400. Ganda kumeso handina machi. Ganda kumeso handina. Unoite minyama ngezvo zvisina basa. Ndovafurura. Unofurura niko. Unofurura. Yo mamaka. Saka unodini baba? Watch me. Iwe toro zvakanaka. Yapinda. Hello? Mama makadi. Aiwa tiri nani. Tataza kuya kusero inyaya yeweather ka munongoziva kuti dzimwe dzenguva nema-back to square. Nyaya yeengine ndichatoisa mugurupu kuti mama wangu achiti engine rega ndimhanye munondiziva kuti ndini cheerleader. Rega ndimhanye mama. Nyaya yeengine yenyu hainetsi mama. Uye zvinezvi kune vanonzi veDawn Exclusive. Vane mashipment avainawo vanobatsira vanhu kushipa zvinhu zvavo Dubai, Harare, China, Harare. Ukada air cargo zvinokurumidza, ukada sea cargo zvinotora kanguva. Kwete nguva yakareba zvinosvika. Ukada maengine vanobatsira kushipa zviro zvemumba vanobatsira. Ndakanzwa muchiti kitchen yenyu paya yaneta. Tichakubatsirai mama, ndichaisa mugroup. Zvese vanoita maperfume, spare parts, zviro zvemumba, furniture whatsoever vanobatsira sea cargo and air cargo. Pa wiki vanonzi veDawn Exclusive. Pa viki handitika pa wiki vanonga vachitika 2 kana 3 vanonga vachitora maorders eshipment. Alright mama. Nditona mai kuranga achiti muri kupleja mai. Alright mama. Alright mama. Don't know kutaura ngewe. Wati urudo kwafurura. Mari yangu anichaimwe ni mai guru. Unachinakira chakashata uri kubwerera nemunhu.